Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri nasi ndabata inini Jaguru Manicaland Mutare vazhinji vanomuziva nezita rekuti Manigidza. Saka nhasi ndambomutsvaga kuti timbonzwe karinyere kupe zviri kungonzi Manigidza akaburitsa song yake. Saka toda kunzwa kuti ishuwa here Manigidza zviri sei? Ndizvo hangu. Uri boda nzisa kuti vanhu vakunzwe. Ndizvo hangu. Right. Manigidza. Ndiri kunzwa kuti wakaburitsa song yako ishuwa here. Chokwadi. Chokwadi. Wow. Inonakidza. Right. Ishuwa here ndiri kungonzwa nekarinyere kupe kuti hanzi wakabatsirwa naMukoma Oliver wanoimba nechikwata cheSimba neNyasha. Chokwadi. Akabatsirwa. Saka song iyi inonakidza. Inonakidza. Ishuwa here kuti unoda kuigadzirira video ndozvotaura vanhu. Chokwadi. Saka kune mhuri yeZimbabwe unoda kuti kudii nhasi unoda kuvaudza kuti chii vari kukuona nhasi pano paTV. Akagonawo. Iwe wakagona Mukoma Oliver. Ndakabatsirwa ndiwo. Oh. Vanofarira. Saka chimbotiimbirawo kaManigidza song yacho timboinzwe. Because pane vamwe vasati wainzwa apa. Chimboiimba tinzwe. Manigidza Mamutare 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 anoimba Mamutare All right. Manigidza we Mamutare Manigidza we Mamutare ishasha yedu Mamutare ishasha yedu Mamutare Manigidza we Mamutare Manigidza we Mamutare. All right, Manigidza aiwa tinotenda Manigidza. Saka kutamba ndiani akakudzidzisa kutamba? Ndakafundira ndega. Wakafundira wega? Anofundira nemunhu. Oh. Saka uri umbotambawo here nemamabhendi Manigidza. Umbodainzwa nemamabhendi anoita zvekutamba. Uri umbotambawo here. Unoda kutambira bhendi ripi? Alright, aiwa tinopambiri nekutenda mhuri yeZimbabwe vanonzi Manigidza vanotamba mabirthday vanotamba mumapati. Right, wakaburitsa song yavo inonzi Manigidza Mamutare wakabatsirwa iwo naMukoma Oliver vanoimba nechikwata Simba neNyasha. Vanoda kutsigirwa, vanoda kusupportwa vanhu vakaita saizvozvi. Right, chibaibisa mhuri yeZimbabwe. Bye. Let's go. This is your radio, your station.